Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu. Tatsoka takakubatirai tichingoti maswera sei kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Chandiunza pano inhau yeizvo zvakaitika mushure mekunge murume wangu akashayika. Murume wangu akashayika apo pandainge ndichiri ne 35 years. Saka murume wangu ainge asina kundizivisa kuti iye ainge akaromba. Iri ndoshura rakazoitika parufu rwake. Murume wangu akati atanga kurwara aigara achindiudza kuti pane zvandainge ndichazoudzwa nabamukuru mukoma wake. Akanditi zvose zvauchazoudzwa nabamukuru, kana uchida kuchengetedza upfumi unofanira kuti unge uchibvuma zvose zvavachakuti unge uchizoita. Saka murume paakanditi zvose zvauchaudzwa namukoma wangu unge uchizobvuma kuita izvozvo, usaramba. Pandakataura naamai vangu vakati zvimwe kuda ari kuda kuti unge uchizogarwa nhaka nemukoma wake. Zvinoitawo here pachishona chedu? Hazviite kuti bamukuru vange vachizogara amainini nhaka, asi dai kwanga kuri kunzi vainge vari bamunini vako, aiwa zvinoita. Saka ndakabva ndachizomudza kuti ndainge ndisingazvikwanise. Akabva atanga kuchema. Ndinorangarira zuva racho iroro mushure mekunge ndamushanyira apo paainge ari kuchipatara kuparinyatwa, ndokwaakashayikira murume wangu. Akatanga kuchema akati, mukadzi wangu, zvose izvi zvauri kuita uri kundipanisha. Ndikati, ndakupa punishment, ndaita sei? Nhai murume wangu akabva anditi, uchiramba marambiro awo auri kuita, uchiti iwewo haukwanise kuti unge uchizoita zvandiri kukuudza, zvino uri kuda kuti upfumi hwangu hunge huchizoparara here? Saka ndainge ndisinganzwisisi panguva yacho iyoyo kuti ainge achizama kuti kudii. Zvadaro mukoma ndakazongobvumawo ndikati, chero zvamataura ndichazviita saizvozvo. Akabva ati, kana wati uchakwanisa kuzviita, zvino ndinokwanisa kuzorora hangu murugare. Then murume wangu ndokubva achizoshayika. Ndakarwadziwa kwazvo. Saka pakufa kwemurume wangu ndakafungidzira kuti hama dzake dzainge dzichazonetsana neni, nekuti murume wangu akafa mushure mekunge taunganidza upfumi. Ndichifungidzira kuti vanin'ina nemadzikoma emurume wangu vachatanga kunetsana neni. Saka vakabva vachizonditora vakabva vati vainge vachida kuti tinge tichigara dare remhuri. Tagara dare paya, bamukuru vakabva vachizoti vainge vaine zvavainge vachida kuti vange vachitaura neni, ende ini ndini ndainge ndichazotaura kuti pakugoverwa kwezvinhu zvemurume wangu, dzimba dzose dzatainge tiinadzo, nekuti dzainge dzakati wandei motikari nenhumbi dzemurume wangu, taifanira kuti tinge tichizozvifambisa sei. Vakabva vati imi ndimi muchatoti tungamirira amainini paurongwa hwedu hwose uhwo hwatichaita, isu tichange tichizotevera tiri kumashure kwenyu. Ndikabva ndati kubva zvakanakai, ndokubva tachizobuda panze tikagara panze. Vakabva vachizoti kwandiri, munozviziva here kuti murume wenyu ainge aine mushonga welaki? Ndikati, mushonga welaki? Aiwa, havana kumbogara vakandiudza kuti vainge vaine mushonga welaki. Saka bamukuru vakabva vachizoti kwandiri, hanzi apo pandainge ndisati ndatanga kudanana nemurume wangu, hanzi akatomborora umwe mukadzi uyu mushure mekunge amuroora mukadzi iye, hanzi akabva achizoshayika. Hanzi ndo yainge iri sacrifice yake iyoyo. Saka ndakazosangana nemurume wangu, iye ainge atogara atova nemari dzake, ndisingatozivi kutoti mari idzo dzaainge agara ainadzo dzainge dziri mari dzeurombwa. Zvikanzi mukadzi iye ndiyo yakaita sacrifice yake. Uye zvekare murume wangu akatomboita nguva yekuti ainge achipenga achitaura iye achiti kune rimwe bhucha iro raainge ainaro, bhucha iroro ainge achiti kune musoro wemunhu, musoro wemukadzi uyo waainge achiti ndiye waakaita sacrifice. Hanzi akatombotorwa nemapurisa vachida kunzwisisa nyaya yake, nekuti ainge achingofamba achingoudza munhu wose kuti kubhucha kwangu
kune musoro wemunhu. Mukadzi wangu ndakamuuraya, makapusa stereki, muri kuenda kubucha kwangu muchinotenga nyama. Hamuzvizivi here kuti mumafiriji imomo munogara nyama dzandinozokutengeserai, munotogara musoro wemunhu. Muri mapenzi evanhu makapusa, muri kutenga nyama iyo inenge iri mufiriji munenge muine musoro wemukadzi wangu. Akabva achizotorwa nemapurisa. Mapurisa ainge achida kuziva kuti chainge chiri chokwadi here kana kuti chainge chisiri chokwadi. Hanzi murume wangu akazoendeswa kun'anga uko kwaakazonotaura chokwadi kuti iye ainge akaromba uye zvekare ainge aine mafuta elaki awo ainge akapiwa neimwe n'anga. N'anga iyo yakamuudza kuti mafuta awa ndiwo achaita kuti pabucha pako pange pachizowanda vanhu uchiita mari. Nekufamba kwenguva anoti ndo paakabva achizoudzwa kuti aifanira kuti ange achizoita sacrifice. Saka mukadzi wake wekutanga uyo waasina kumbogara akandiudza kuti ndainge ndakamboroora mukadzi ndokubva achizoshayika. Mukoma ndakabva ndatotanga kutochema ndikati zvinoreva kuti saka neniwo ndiri kufanira kuti ndinge ndichifaka. Saka vakabva vachizoti kwandiri, aiwa amai nini, hazvireve kuti imimi muchazofa, but muri kufanira kuti munge muchizviziva kuti murume wenyu ainge akaromba. Ndikabva ndati zvino ndoita sei, nekuti ndinozviziva kuti kundiudza kwose uko kwamuri kuita pane zvamuri kuda kuti ndinge ndichizoita. Vakabva vachizoti kwandiri, amai nini, muri kufanira kuti munge muchizorara nemurume wenyu, munofanira kuti munge muchizorara nechitunha chemurume wenyu. Ndakashamisika mukoma, ndikati makambozvinzwa kupi kuti munhu anorara nechitunha? Ini handizvikwanisi. Vakabva vati zvino kana mazviramba tichangomuudza mufi kuti ndozvamasarudza. Takati taenda kunotora chitunha chemurume wangu. Motikari mukoma yainge yakatakura kofini remurume wangu apo patainge tava munzira tichibvako kumochwari. Handizivi kuti motikari iyoyo yakafa kangani, tichingofamba motikari ichingofa. Saka vana bankuru vakazoya kwandiri vakabva vati, mai nini, mufi iye ari kuti ndidzoserei kumochwari. Kana mandidzosera kumochwari mobva manditsvagira mukadzi uyo wamuchaenda munotaura nehama dzake, mobva mati tine hama yedu iri kumochwari. Saka iye ari kuti akwanise kuti ange achivigwa asati aroora. Kana aroora mwana wenyu anofanira kuti ange achizorara nemwana wenyu, ndiko kuti ange achikwanisa kuvigwa uye zvekare upfumi hwake husazoenda nemhepo. Ndakachema zvisingaite mukoma. Banguru mushure mekunge vandiudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichienda kunovhura coffin, then ndobva ndamunyaradza, ndobva ndamuudza kuti tichingosvika kumba ndichabva ndachizomupa bonde sezvaainge achida kuti ndinge ndichiita. Mukoma ndakaenda nabamukuru tikabva tachizoti varume avo vekumochwari vange vachizovhura kofini remurume wangu. Kofini rakavhurwa, mufunge zvenyu mukoma. Kofini rakati ravhurwa ndikabva ndataura nemurume wangu, akabwaira kudai mushure mekunge ndamuudza kuti tichingosvika kumba ndainge ndichazomupa muviri wangu. Ndokubva tachizosimudzira takananga kumba. Saka kofini rakati rasvika pamba vakabva vachizoti yainge iri tsika yavo mudzinza ravo kuti mutumbi wemufi uchingosvika pamba unombotanga waendeswa kubedroom. Saka vana bamukuru nana bamunini vakabva vachizoendesa mutumbi wemurume wangu, vakaendesa riri coffin, ndokubva vachizoburitsa mutumbi wemurume wangu. Ndakazoti ndaendako ikoko ndakabva ndaona kuti murume wangu vainge vakamuradzika pambedha, vose vakabva vachizobuda, ndokubva vachizonditi ndinge ndichisika bonde nemurume wangu. Ndakati ndichinokwira pamusoro pake akandishandura. Ndakaita sekunge ndainge ndava kuona iri vision, ndikatoona iye atova pamusoro pangu. Ava kutoita sekunge ainge ari munhu anotorarama, akabva atanga kurara neni asi maziso ake ainge akavharwa. Tapedza kuita bonde kudaro mukoma, vana bamukuru ndopa vakabva vachizopinda mubedroom, vakazopinda zvavo mushure mekunge ndapfeka nhumbi dzangu. Vakabva vati magona mayamura dzinza rose. Ndakazomurota musi iwoyo wataviga murume wangu. Mushure mekunge tabva kumakuva ndaingonzwa kuti kumusana kwangu uku kune chinhu chiriko chainge chakanamatira kumusana kwangu ende chichindiremedza kwazvo. Then ndipo apo pandakabva ndachizomurota usiku hwacho ihwohwo
achiti kwandiri, mudzimai wangu, wagona, hauna kugonera ini chete, wagonera nevana vedu avo vatakazvara, hauna kugonera vana vangu chete, asi wagonerawo nemadzikoma nevanengenda vangu nedzinza rangu rose, nekuti mishonga iyo yandakabata ndakapiwa mhiko yekuti pandinonofa mukadzi uyo wandinenge ndigere naye panguva yacho iyoyo anenge achifanira kuti ange achizoita bonde nechitunha changu kuitira kuti pfuma yangu isazoparara. Ndo zvandakaita ipapo, ndo opedza ndakarota kusvika pari nhasi mukoma, upfumi huchirimo mudzinza. Hama dzangu hadzizvizivi, vekuchechi vainge varipo havazvizivi, uye nemadzisawira havatozvizivi kuti ndo zvakaitika pakunovigwa kwemurume wangu. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Kana zvisati zvakamboitika kwauri, kana usati wakambosangana nazvo, aiwa unongoti idzi ndo dzinonzi ngano, but kana ukasangana nemaspiritual attacks unoona kuti zvechokwadi vanhu vanoroya variko. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti ndinge ndichitaura nemi. Nyaya iyi inondirwadza, yakaitika apo pandainge ndichiri ne 23 years. Handina wandati ndakamboiudza nyaya iyi, ndimi vekutotanga kutoudzawo nyaya iyi. Zvinhu izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri kuuniversity. Ndakazoti ndava pama attachments, ndakabva ndachizoenda pane imwe kambani. Takaenda apo tainge takatowanda. Then that was when boss pavakabva vachizondipfimba vakandiudza kuti ndainge ndakanaka kwazvo, uye zvekare tainge tichitoshanda nemudzimai wavo. Vakanditi vainge vachida kundiroora. Apa mufunge zvenyu, ndainge ndichiri mhandara, ndainge ndiine mukomana wangu wandainge ndichida kwazvo. Ndakazomubudira pachena ndikamuti ndinozviziva kuti iwewe kusaidi kwako hauna musikana wawati wamborara naye, saka zviite kuti ndinge ndichizorohwa newe, ndinenge ndava kutokudzvanyirira because I have been keeping you waiting kubva tichiri maform 5. Ndakamuudza chokwadi kuti ndainge ndichidanana nabosi vangu, uye zvekare ndikarara nabosi vangu. Akarwadziwa but akabva ati waita zvako nekundibudza kuti ndo zvakaitika pakati pako nabosi vako. So mukoma ndakabva ndachizongoramba ndichidanana nabosi vangu. Apa vaindivimbisa kuti vainge vachazondiro. Chinondirwadza pavari ndechekuti ndakabvisa nhumbu 2 times. Ndabvisa nhumbu mukoma, vakabva vachizoti kwandiri dai wakaramba kubvisa nhumbu idzodzo zvinoreva kuti hausi munhu ari honest ende iwewe uri muurayi. Saka hazviite kuti ndinge ndichizotora mukadzi wekuti anondiurayira, uye zvekare akandiurayira vana vangu. To this very day murume iyeye ndinonzwa ndichimuvenga nemwoyo wangu wose. Kana kun'anga nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinonzwa kuda kumuendera kun'anga nekuda kwezvaakandiita. Chinonyanya kundirwadza ndechekuti akati ndinge ndichibvisa pamuviri 2 times. Of course we were dating, but pakuzondipfuurira kuti bvisa nhumbu ndipo panonyanyisa kundirwadzawo ipapo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi dzimwe pfungwa dzinenge dzichiti dai wamboenda kun'anga, wamuendera kun'anga murume uyu. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri muprofita, uye zvekare ndinogarawo muno muSouth Africa, asi musazoudza vanhu kwandiri muchangoti ndiri muprovince yeGauteng, asi ndiri muno muSouth Africa. Zvakaitika mukomana Ashe ndezvekudai. Inini ndainge ndagara ndiri muprofita zvangu. Then that was when apo pandakabva ndachizouya kuno kujoni. Ndauya kuno kujoni, vanhu vemuSouth Africa ivo ndivo vanokanganisa maprofita, nekuti vazhinji vacho vanoti kana ukamubatsira anobva achizouya akabata mari. Zvino unenge wava kutarisira kuti pose paachauya kuzokuteerera
kuti ange achibatsirwa newe anenge aine mari iyo yaanozokusiyira. Zvino ndakazojairira kuti munhu wega wega uyo anouya pamba pangu anenge aine mari iyo yaanenge achifanira kuti ange achizondisiyira. Saka ndainge ndava kungoti kana munhu akauya kwandiri kana ndikaona kuti uyu ndewe nhamo ndaingomubatsirawo zviya zvekungoti ko ndingagoita sei, asi ndaiti kana ndikaona sekunge munhu anenge auya pamba pangu ndichimubatsira ndikaona sekunge anenge aine mari ndainyatsoita chaizvo ndichiziva kuti apa mari inobuda. Zvino nerimwe gore mukoma pakabva pachizouya umwe murungu, because tinovati varungu avo vanenge vauya vachiratidza kuti vanenge vaine zvimari zvavo vachida kuti tinge tichivabatsira. Murungu uyu akati auya kwandiri ndikabva ndati pano ndinokwanisa kutoita mari. Ainge aine garage achiti ainge ava kusakwanisa kunyatsokuwana macustomers zvakanaka achiita zvepanel beating. Ndikabva ndati murungu ndinokugadzirirai minamato chaiyo yekuti munge muchikwanisa kuzoita mari. Then ndipo apo ndakabva ndachizomuvakira minamato. Ndamuvakira minamato zvinhu hazvina kufamba zvakanaka. Ndakamhanya ndikadzokera kumusha nekuti ainge andivimbisa kuti ainge aine kamwe kaOpel kakosa kainge karipo pagaraji pake. Akabva ati kwandiri, madzibaba, kana mukandibatsira ndikakwanisa kutanga kuwana macustomers, zvatichaita ndezvekuti motikari iyi ndichatongokupai, tinongoenda totongonochinjisa mapepa, motikari inenge yava yenyu. Ndakamhanya ndikaenda kumusha. Ndaenda kumusha ndakaenda kune imwe n'anga yekuziva, ndikabva ndachizotaura nayo ndikaiudza kuti painge paine motikari iyo yataikwanisa kuzowana. Ndikati motikari iyi tinoiunza kumusha, kana kuitengeserako kuSouth Africa tobva tachizoita half. Sekuru ava vakabva vati une zvivindi here muzukuru? Ndikabva ndati zvivindi ndinazvo, mari ndinoida sekuru. Vakabva vati zuva ranhasi tichaenda kumakuva. Takaenda kumakuva, it was kuma 2 am. Taenda kumakuva mukoma, ndokainge kari kekutanga kuona chinhu chinonzi chikwambo. Chikwambo ichi chainge chakahwanda kumseri kwerimwe tombstone paguva apo patainge takapfugama tichidira doro pasi. Saka sekuru ava vakabva vati murume iyeye vainge vachimuziva apo paainge achiri mupenyu ainge akaromba ende ainge aine zvinhu zvake. Saka takabva tachizotaura nechikwambo chiya, tataura nacho. Ndakabva ndachizouya nacho kunoku kuJoni, ndakachiisa mubhegi rangu. Bhegi iroro ndakanzi kunyange zvikanzi zvaita sei ndaifanira kuti ndinge ndichingoramba ndakaribereka kumusana kwangu. Bhegi iroro ndakabva naro kuZimbabwe kusvika ndauya kunoku kuJoni ndakangoribereka, nekuti vakati unofanira kungogara wakaribereka. Kunyange patainge takagara mubhazi ndainge ndakangobereka bhegi iroro. Kana vandainge ndakagara nawo, mumwe mukadzi akatombondibvunza kuti nhai bhudhi, komadi mangoisa bhegi renyu apo? Ndo panoiswa mabhegi. Ndakangoita sekunge ndiri bharanzi zvangu, munhu asingazivi chirungu, but nhau yainge iripo ndeyekuti mubhegi mainge muine chikwambo. Saka kana kuri kunzi ndainge ndisichazoisa bhegi iroro panogara mamwe mabhegi mubhazi, chikwambo ichocho chaizorasika. Ndakazoti ndasvika kunoku kuPretoria ndokubva ndachizoenda kumba kwake ndara iyeye, ndikabva ndanomuvakira minamato yake very good. Ndakamuvakira minamato, akazogumisidzira andipa imwe nhavhara. Kune manhavhara aya maold shape, akandipa nhavhara iyoyo mushure mekunge ambondipa kaOpel kosa. Tikabva ndachizoenda nako kumba tikanokatengesera kumba, ndokubva tachizogoverana mari nen'anga iyoyo. Asi panhavhara handina kuzovaudza sekuru kuti ndakazopiwa nhavhara iyi ndakazoitengesera umwe mupurisa wemuno muSouth Africa, mari ndikadya zvangu. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi handina kuzoudza sekuru kuti ndakapiwa nhavhara ndakazoitengesa ndiri ndega. Ekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu
makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai ndakaita 5 years ndiri mujeri mushure mekunge ndadira murume uyo wandainge ndichida nemvura inopisa. Murume uyu I loved him with all of my heart. Apa tainge tichienda tose kusame church. Murume uyu akandirwadzisa mukoma. After arara neni kwemakore nemakore akabva achizochata neumwe mwana wevamwe pastor vemuchechi medu. Ndakarwadziwa mushure mekunge ndaudzwa kuti hanzi ainge achata. Saka akabva achizouya kubox kwangu akabva anditi baby ndinokuda. Ndikabva ndati neniwo ndichiri kukuda. Akabva anditi saka toita same. Ndikabva ndamuti chingondipa mwana so that I won't forget about you. Akafara chaizvo. Akauya kumba kwangu soon after his honeymoon. Apa ndainge ndakatomurongera good size. Ndakazviita nekuda kwekuti ndainge ndakatsamwa, but after ndamudira kumeso nemvura inopisa ndopa ndakabva ndachizotanga kuzvibvunza ndichichema kuti ndaiteiko kunai ndaiteiko. Mukoma nashi takati tapedza kurara tose ndokubva ndachizotora bucket. Ndainge ndiine rimwe bucket rangu iro randaishandisa kuboilisa mvura, aya ma-electrical buckets. That was when mvura payakazoti yava kuda kunoboila. Ndikabva ndachizongotora bucket riya ndikamudira kumeso. Haana kunyatsokukwatanuka sezvandainge ndichida because mvura handina kuikwanisa kuiwanira mukana nekuti inge ichinyatsokukwata because ainge ava kuti ndava kuda kudzokera kumba. Maiguru vako vari kundifonera. Ndokubva ndangotora mvura iya ndikamuti kupu. Akachema. Mukoma akati chihera unopenga, waiteiko chihera, uri muroi. Ndokubva abuda mumba mangu achiridza mere. Ndakasungwa mukoma ndikatoenda kujeri ndikanopika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi akangochema chingoti chihera ya pakaipa. Ivo vakaita zvivindi shuwa kurwadzisa chihera kusvika palevel rakadaro. Obva wadzoka zvekare futi kuna chihera akuudza kuti ndiri kuda mwana. Ipapo vaifanira kungoita suspect yekuti kwandiri kuenda kuna chihera ndinonopona here kana kuti kwete. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.